Jesu, amen. Regai ndipe kuremekeza kuna baba vedu na mama ina absentia muzita ra Jesu, amen. Vafundisi va Jehovah inzwai kugamuchirwa. I see my brothers and sisters here. Tiritese mumunda mwari wakuitire nyasha zvikuru ndinotenda. Ndichada ndishumire shoko raMwari Genesis 9 from verse 21. My theme scripture, why am I like this? Say ndakata sezvandirish. And he drank of the wine and he was drunken, and he was uncovered in his tent. Ham, the father of Canaan, saw the nakedness of his father and told his two brethren without. And Shem and Japheth took a garment, laid it upon their shoulders, went backward, covered the nakedness of their father, and their faces were facing backward, and they saw not the nakedness of their father. And Noah awoke from his wine and knew what his young son had done unto him. He said, Cursed be Canaan, the servant of servants shall he be unto his brethren. And he said, Blessed be the Lord God of Shem, and Canaan shall be his servant. God shall enlarge Japheth's territory, and he shall dwell in the tents of Shem, and Canaan shall be his servant. And Noah lived after the flood 350 years. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name, in Jesus' mighty name. Amen. Pano paita tsamba yemukomana wakatukwa nekuda kwekuti wakaona kushama kwa baba. Mukura vashoko uchazvoona kuti haasiri akakonzera baba kushama. Baba vakanwa doro ndokubva vashama vari mutende. So mukomana ane rudo, saka ari kuya mutende kuzoita check on the father. The unfortunate part, unosvika baba vakadhakwa vabvisa hembe. Haasiri yavabvisa hembe, ane rudo. But judgment yakaiswa ipapo so surprising kuti ane rudo ndiye anotukwa. Vasingade kumbozva kuti zviri kuita sei kuna baba uko, vasinei nababa ndo vakanzi mimi munoropafadzwa mandipfekedza. It sounds unfair, which is that it's not fair. Nokuti these two brothers hapana pavaigona kuya mutende vakatarisa uku ivo vachienda uku. Nokuti the normal way to walk, you face where you are going. So which means these guys havana kuacta normal. Yet mukusaacta kwavo normal, vaifana kubuda pachena kuna baba kuti chatazoita kuti tiregere kuona kushama kwenyu, tine information yemunhu wamuri kutuka. But the brothers chose to be quiet. Ndo pane nyaya yangu ipapa. Kuna akanyararirwa muupenyu nevanhu vaifanirwa kutaura. Zvaurizva zvireva kuti uri munhu akaipa, wakatoita zvakanaka, but kune vakatora credit ndokubva vanonyarara. Nokuti baba handina problem nawo, idoroka takamborinwa rabuda pachena bhaibheri ndaranga akadhakwa. Sei judgment yemunhu anga ari mudoro asina kunzwisisa zvaitika mamira nayo, uchaona kuti vakoma vanoda ropafadzo yavo, kwabva ropafadzo havanei nako. What I know mukunamata Mwari, chinotanga information wozoita action wowana manifestation yeblessing. Vazhinji tinoti aiwa ndakazodai ndikaropafadzwa. Kuna akakudza kuti tinodai muimba yaMwari woropafadzwa, but credit inotangira pakuti varume tiri kushanda nesimba, takadai tikadai ropafadzo ikauya, uyo asina kuropafadzwa haana zvinhu izvi, but wakataura nyaya iyi. Saka tine patinogumira nokuda kwekuti takasarudza kunyarara. Saka uri zvauri dzimwe nguva vanhu vachikuona unoti hauna kurongeka, hauna kukwana, gamba kuna akangonyarara zvake. Kune vanotoziva, kune vanhu vari kupa vanhu information yekuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu, but nekuda kwekuti dzimwe nguva vari kupiwa nevanhu vasina mazita. Ivo vane mazita. Handiri kukudza ndine experience nechinhu chandiri kutaura ichi. Kune kwataironga tsoro nedzimwe shasha dzanomira kumberi dzapresenta, vanhu voti shasha yakaomai, but they just chose to be quiet. Zvinototora maturity. Sometimes uchiita chinhu oti I caught so and so, but ikapride dzimwe ngokati inako hauzoti I caught munhu asina zita.
It's easy kukota vanhu vanozikanwa, bari kuzoti ndakakota bhururu wangu uyu. Tinosarudza kunyarara. Baba doro rapera vakati ndada kumbokomborera vanhu pana ndokamuka challenge kandakaita. Iye mudhara wekuno uyu anokomborera wena. Bhaibheri rataura manwiro ake nemaropafadziro. Munhu wani vanhu vaMwari ava vanotyisa vanhu ava mana. Vane nyaya dzekuti ukadzidzwa sokuti izvi zvidhakwa izvi utonzwa munhu achipa testimony ndakakomborerwa nemurume wamuri kutaura nezvake uyu. The same man ane rekodhi yataverenga kana kunewspaper nyaya dzatanzwa idzi achiri kukomborera naye akagadzwa muofisi nanyasha dzaMwari. Vakuru ava vanwa pakabuda rekodhi yekutobvisa nehembe. So pane chandabatsirwa kuona ndichiuya along the way. Sometimes baba nianyova jaji hangu kuti matukirei mukomana. Nekuda kwokuti mukomana zvanzi wakasvikopinda mutende rababa akaona baba wakashama. Ko chamutadzisawo kungonoka or maybe itende rinokeke. Ko kungoshedzera ari panze kuti mamuka sei baba muri right here. Uchaona kuti pani paunojairira baba. Ufunga kuti makafanana. Nokuti tende rawo dzimwe nguva rinopindika zvaro. But ubude uri right kana wapinda. Nokuti vane privacy, vane nyaya dzavo mukati umu. There are times yekuti osati tine problem yekuti baba vakasununguka unonzwa kuenzana. Zvekuti kutenda unoke. Ona chawaita chinhu chakanaka kuda kundoona baba wakutukirwa kunzi waona kushama. Saka nyaya yako ndeyekuti chaita kuti upenyu hwako urambe uri zvauri dzimwe nguva wakavhurirwa dhoo panoropafadza ukanotakura kutukwa. Vanhu vanoropafadza vane two sides. Ukaya the wrong way vanotuka. Even vasina kutaura mashoko unotukika. Mukomana apinda mutende nerudo but ashayiwa discipline iye achita chinhu chakanaka. Zvimwe zvinhu zvakanaka kuti uite. You must know the time and when to do it or how to do it. Zvakanaka kudaro ndaibotara pane imwe nzvimbo hakuna anoramba kutsurwa kune matsuriro. Munhu mukuru akatadza ane problem wane unoramba ari mukuru akatadza aite mufana. So unofanirwa kuapproacha mukuru wozodhila nekutadza kwake but waapproacha ukuru hwake in a certain manner. Mukomana auya kuzoona baba problem yaaita angosvika pinda mutende dzimwe nguva baba tinosvika pakungoita sekunge tiri mafesi. Nokuti vanombofara nesu sevana. Mwana osvika pana Miriam hanzvadzi yake Moses ane nyaya yaaita. Shoko richitoti don't intermarry with other tribes. Moses ndokuzonotora mukadzi eCushite woman. Miriam uri right. But matauriro ako neapo. That's why Mwari pavakatonga nyaya iyi havana kutonga nyaya. Vakatonga type dzevanhu kuti hana dzenyu hadzirovere muchitaura naMose. Havana kundinzwa dao padzokorwa. Miriam wakataura mashoko kuna Moses akaita maperembudzi. Miriam are right. Shoko rinoti do not intermarry with other tribes. But we are a Cushite woman. Uyu matauriro ake manje aikonzera kuti arware. Anorwara sei aitaura zviri right. Uchaona kuti Mwari pavakatonga nyaya ndo pane clue. Mwari vari kuti sei hana yako isina kurova uchitaurana. Mwari havatonge nyaya vari kutonga level dzevanhu. Kuti aiwa zera ndo ramuri kukanganisa muri right but zera ramuri kutamba naro. Munotaura zvamunoda hana hairove kwete kuti nyaya iri wrong muri correct but muri problem yehana. Hauna hana nemuranda wangu Moses. Mukomana wasvikopinda rudo nababa unaro but baba rinoti gogodza unozarurirwa. Harina kuti gogodza uzarure. I believe in breakthrough but kune imwe blessing inotoda discipline. Uchida hausvipokika breakthrough ayi hanzi gogodza. Hazvina kunzi gogodza uzarure. Gogodza you must respect those who are inside. Vakatora 2 hours ndizvozvo vanofanirwa kuzarura. So mukomana ari zvaari izvi mukutukwa kwete nekuti ane rudo chete nababa kana kuti wakoma wamunyararira but pane paakaipotsa on the level of personal discipline. How can you just enter? Wangopinda ka. Vakoma vhangeri randiri kukuudzai iri ndere ndaona baba vedu vakashama. Ndinofara munhu anosheya chinhu within the family. Asingaridze bhosvo kuti madhara edu aya ndoari kutirasisa kushama kwega kwega kwati zvidhakwa izvo.
akati vakoma ichi ndechemumba ichi. Wasati nenyaya dzemumba dzatakaisa panze. Wakoma ndechemumba, tina mudhara wedu panapa, but mudhara abatwa. Imi muchitora mucheka mondopfekedza mudhara. Chakaipira kudhakwa. It's a matter of time, unoita sober. So kune imwe blessing iri temporal yamunofana kutora advantage of time. Nokuti kana akakomborera vanhu vamupfekedza, zvino dai vanga vasina kuya kuzomupfekedza aita sober upfeka. Imwe blessing yari unonoka nayo mudhara anoigona inguva chete. Mwari akamuwanira nyasha anopfeka mabhachi aya. But inhauye kuti wapiwa opportunity yekuti imbondipfekedza kwete kuti handigone kupfeka, but pane zvandibata. So ndakadiscover kuti some challenges in the house of God, they are temporal, haasi permanent. But vanofana kuita seize the opportunity in that time. Jesu wakakumbira mvura patsime ndokubva anyimwa ndokubva atanga kuadvertisa yaainayo. Dai waiziva ari kukukumbira, iwe ndo waikumbira kuno nokuti ane mvura mhenyu. Anowanzoita zvinhu tu, nyota nemvura yacho. Ane yake yaainayo, bara umbofana kukumbira yako. Seize the moment, the opportunity. But chona nomukadzi uyu atova a victim yekunyima. Kwete nokuti anonyima, akaberekwa mutsika dzakati maSamaria neMajudha adyidzane. So victim yekwaanobva kwete zvaari. So uchaona kuti sometimes zvauri inyaya yekwaunobva chete. Iwe uri munhu ari bold, but area dzawakabva nadzo, marererwo ako, information yawakapiwa, kana Messiah uri kumuona nemvura chaiyo, Messiah ukamupiwa one on one, unoita debate naye. Wakarerwa kune tsika inoramba zvakanaka. Haasiri yemukadzi akazvitaura kuti maSamaria neMajudha adyidzane, ari kuripita zvokumusha kwawo. Usarame life yekumusha kwenyu wapiwa opportunity naMwari. Saka wakaona kuti ari kutrainwa kuvenga breakthrough paichauya mulife make. Tine vanhu vakahotspotwa ruvengo. Iwe hauna kuvenga munhu wakavenga, wakavengeswa munhu iyeyo. Nokuti unoda kuprova kuva loyal kuvanhu vakavenga mumwe munhu. Saka unopedzisira wavenga munhu wausingazive nyaya dzake. Ende imwe danger iripo dzichida iye ndiye ane rupafadzo yako, but kuna akakutraina kumufano venga. Unonyima Messiah mvura, iwe wakamirira Messiah. Anoti takatomirira Messiah, Messiah akauya achatudza chokwadi chese. Ari kutaura na Messiah akauya kuti Messiah achauya. Uri kumirira zviripo, unorarama mupast uri mupresent, nekuti wakarerwa nemastatements anokukanganisa. Mukomana angosvika pinda mutenda akati mudhara akashama. Watadza uda kunoka. Bandaitarisirawo vakoma kukuita bail out. Nokuti vakoma haasiriwo mafambiro avo ekuti muri kuenda uku moisa mucheka pano moenda makatarisa uku. Rangu rinobva rati we don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing. That was a move of faith. Vane information yavapiwa, saka vari kuenda mutende kundofukidzira baba. Saka mudhara paanongobengenuka ane one waanotuka, vamwe wokomborerwa. So pandinongonzwa nyaya yewaini ndinonzwa the New Testament itsva. That's why the first miracle ya Jesu, he turned water into wine. Why? Nokuti ari kuya kuzounza muchato kuyanana pakati pehumankind nevanhu. Saka muchato waakatenda wanga usiri pakana, wanga uri kuZimbabwe wedu nababa, nokuti iye ndiye waini yacho, nokuti yaivapo yakasvika pakupera, asi yakagadzirwa naJesu ndo inogara. Saka uchaona kuti baba apa vanga vakabatwa newaini, varida kuinterpreta New Testament, kuti mukaona zvenyu zvafamba pane akatukirwa nyaya dzenyu, mukaona zvenyu zvaakuita pane wandakashaudhira nyaya dzenyu. Akaenda pamuchinjikwa akarohwa, akasiwa asina kupfeka. Saka mukaona mane ropafadzo, musati tine zvatakagona, tine zvatakaita, but kune akatakura kutukwa kuti iwe ugone kuropafadzo. So no uri kuinterpreta the New Testament kuti ropafadzo ichauya panyika ichatakurwa nemunhu wani achatukwa. Vamwe muchafungidzwa kuti kugona kwenyu, nokuti zviri normal chaizvo haufambi mafambiro auri kuita inyaya yekuti shoko raMwari rakapinda mauri. Une mafambiro ako, une kwaunoswera, but ukaona wakuwana nguva yekuti ndakuenda kuchechi ndakunamata Mwari, haasi mafambiro ako, uri kufambiswa nenyasha nekuti pane shoko rakapinda mauri. Sei ndiri zvandiri, ndine vakoma vakanyarara, ndine zvandaitogonawo mufunge, but vakandisiya ndiri kumachonyo iko, vakakutakura kaidea vakanoka implementa somewhere, and now they are big. Aumbofa kataura kuti kune mufana akatiudza so and so and so. Sei vachinyara mufana, Mwari ndo panondinetsa kuti akapa nyasha dzimwe kuvapfana vakadzishiya nevakoma, zvinoomera vakoma kutaura zvabva kuvapfana.
Cain naBel ndo ma problems awo kuti mfana wangu ndokuuraya because iwewe kuti ndini ndakazodzidza kwauri beta utofa because waita chipiriso chikagamuchirwa saka kuti ndichinyora manotsi kuti mazvifambisa sei bamunini ndingatokuuraya because kungonziwo ndakazodzidza kune mfana wangu nyika ine zvainotaura. Wakaiteine muning'ina wakaiteine mweya womukoma uri very serious. Luke 15 uchaona kuti the prodigal son adzoka pamba mukoma havasi kufara kuti mfana adzoka vatone list report yawo baba mfana uyu akazodai mfana waitoziva zvaari kuita iwe wakanyarara uri pano pamba hauna kunzwa mukoma achitiudza baba here akadya mariro zvifeve anga anoripoti baba aichengeta ripoti iri zviri kuita mfana mwoyo wake kana kurwadza paanongodzoka chete dhimoni romanifest muri kumurayira mombe mfana anga akazodai waitonzwa sei wakanyarara aida kuti ufire ikoko. Vakoma vanonyarara nyasha dziri mauridzi Mwari ngaakupe munhu anogona kutaurawo on your behalf. Mamwe ma connections mu association ndo pane breakthrough yako but kune dhimoni rakaudza vanhu kuti nyarara inyaya yake haana chaanogona musamupe opportunity musamupe mukana iwoyo musiye akadaro yeti kuti mukomborerwe. Mfana auya kuseri kwemba akati ana mukoma mutende makashata ndichatukwa hangu but hatingatukwe family yese nokuti variko ka bekuti akazwa kuti zvinotukisa at least inofanira kukura hapana anospreada poverty yake kuti kana inini zvisiri kufamba ndichanyepera vanhu kuti chinhu chine mari tochinyura takawanda ndiregere kuitwa dofo ndega. Mfana ane mwoyo wakanaka ari kuudza vakoma zvinoita kuti vakomborerwe iye atukwa zvake nokuti zvinoita kune vanhu vari in that level yekuti kana zvako zvisina kuita hadi kuona zvako zvichiita anokupa manotsi anofoirisa haungagamuchirwe wega azviite. Anenge mweya wanga unapita so vadzidzi vari kugezwa naJesu yanobva taiwa isheni no ko wadi kundonimisa pana ndigezisa vamwe adangoprova kuti vamwe wagezwa but havanzwisise ndini ndiri boy ndara ine handigezwe gezai timu rese kana zvakaipa kukugezisa ise vadzidzi vangu pandageza James wanyararirei superstar mweya wechisuperstar wanyararirei pandageza Peter pandageza James pandageza John ari kuti kana vese mavageza ini ndikazoramba kunge ndinonzwisa kunge ndine level yerespect ndichaita superstar. Jesu ndobva kuti ndakukumakisa wese ukaziva kuti zvinorevei zvandiri kuita ameno revelation yakabata muna Peter zvachigeza ine musoro unotoda kudarika vamwe so aneniwo ichichibva mandigeza ine musoro. The brothers remained quiet. So it disaster iri mufamily sometimes uri zvauri kwete nokuti hausi muna right kufamily kwenyu mune ruvengo rwemumusha rwekumba. The disaster iyi yakabva mufamily. Kuna ana bamukuru vakanyarara vakarwadziwa newana kwaba munini. Kuna tete vakanyarara vachizwa kuti chinhu ndochigona ausanonzwa kuti kune munhu anosimudzira vatorwa achisiya hama uriko mweya wokunyararirwa even nababa akakubereka. Mikana ni connections ana mudhara wako dai wakure but ameno mweya wakamubata akangonyarara. Atichana mata naye masikatana asi vanonyararirei kana ndichigona kana ndine dzangu dzinonditukisa ndina problem nadzo but dzinoita kuti ndikomborerwe dzaiswa maoko enyu imbotaurai on my behalf udzai baba kuti mudhara tagona zvataita ndematikomborera but mfana musamutuka ndiye atipa information mfana we unosari Jesu ari pamuchinjikwa anoti baba varegererei haana mazita evanhu wese acontributa rufu rwake wese baba varegererei including Judas but hakuna akatakomana Juda apinda timu raregererwa pamuchinjikwa tsvagai kuna Judas instead yekuti church imupe hope yakamusiya ine rope nokuti vanonzwa kuti aya anofanira kumakisa atengesa mukuru vanhu vari kuregererwa paCalvary munhu wese including Judas but the church chose to be quiet. Iwaona kuinzwa kuti kuna akadamburwa musoro naHerodhi pakazobatwa Peter vanhu vakanamata chechi hainamatire munhu wese wese ndoba ndakazvidzidza ipapa ukabatwa unogona kufira mahara usatambe nechechi iwewe
kana vachinyora kuti pakabatwa Peter chechi yakanamata, ko pakadamburwa James chechi yenga isati yatanga here. Pane vane mafavorites avo, kune vamwe munonyararirwa. Kwakashedzerwa all night prayer, mukomana akabuda mujeri usiku akananga kuchechi. Abatwa mukomana chechi kati nhasi akurare munhu, tine all night. Ko tina James watakafushira. They chose to be quiet. That's why I respect church yaipinda Dorcas. Chakaita kuti Dorcas amutswe na Peter. Church yanga yakamuka pa kuunderstanda nyasha dzine vamwe. Nokuti vakatozwa kuti Peter ari pa Jopa padhuza. Tikaramba tichita zvatiri kuita munhu anovigwa. Tumai vanhu kuna Peter. Iri mwe church yaiti kwa akazoita mbiri atimutsira mutendi wedu. Dzimwe chechi dzinourayisa vanhu vanofushirwa nadzo chechi idzi. Nokuti kune chechi yakaona kuti akomana zvekuchema nema all night tinogona but munhu amuke. Oza pane zvimwe zvipo zvatinofanira kuappreciate vamwe so. Nokuti panosvika panofushirwa Dorcas. Nyasha dzekumuka dziri paJopa padhuza but unonzwa senguva apanduka. Unofushirwa nayo chechi. Tiri mugeneration yekuti ukaenda isiri yedu wapanduka. Kwete waimprova kuenda grade 4 wabva grade 3 kuimprova but kuchechi kupanduka fira mu grade 3 mo kana chikufushira sa Dorcas unofira munhu. So Dorcas kana wamuka respecta chechi yakwe nokuti ine maelders akagara pasi kuti mutendi wafa todiko swanza tanzwa kuti Peter ari padhuze unenge uri padhuze nekumuka so chechi inokufushira. Vanhu vanobatwa maoko nhamo ifanira kunge munhu akamuka. Why? Because padhuze but vari kuti manje kana Peter asingapinde pano kana mukomana uyu teta avamuka ko akazopinda ya Peter ya membership kai ko akanopinda ya Peter amutswa na Peter. Danger generation yedu because testimony yako inofanira kubatanidza munhu waMwari kudarika Mwari wacho. Ndasangana na baba ukandasangana na Jesu unonzonga usati wakutaura. Mina ndibotaura mishana. Mwari unoshandisa vanhu kuti vadiitire zvakanaka but uchaona kuti mweya wechechi ukakubata Mwari anoiswa pasaida. Saka chechi ndofunga zvatotanga kuti akazongoti Peter yedu inovhara kumutsa Dorcas hama dzake vaningina vake vese kwa Peter. Saka beta timufushire tirambe tine mamembers. Unofushirwa. Kuchechi kwaifa vanhu Anania na Safira vanakufira panze vanorobwa nematsotsi. Chechi unogona kufira mukati. Wakauya kuzopona unozofira kuno. There was a guy akachibata. Sanzi Paulo ari kuparidza. Ainza nitiko. Paulo achiparidza akadona kubva muchechi nepahwindo akadona panze. Ndosaka akamuka mukati maifiwa. Akatodonera panze akatoziva kuti mukati maane chaos munomu. Munhu akada kumuka kutodonera panze kwete mukati. Shamatanga. The brothers chose to be quiet. Mwari ngaakupe nyasha dzekusanganiswa nevanhu vasinganyarari pane zvaunogona. Business rako iri dai wakure but wakaita mapartners anonyarara. Vanotaura information isiriyo kumberi but uriwo contributor 3/4 yenya. Vakoma hapana pamainopfekedza baba imimi musina kuudzwa kunzi vakashama hamuprofite imimi. These two brothers as my prophets, ordinary men. Watopiwa information nemfana mdara akashama endai mutende mdara akashama. Ndine dzangu dzandatadza ndangopinda mutende but andirambe ndiri wekutadza ndezvandogonawo but kana ndagona ndakudawo vanotaurawo. Saka uchaona zvaunotadza ndozvinotaurwa chete. Paungopotsa mbishana ndozvinotrenda. Information yakakosha yakanaka yawakataura they don't care. Havadi kuti zita rako riwanikwe pablessing. Vada kuti ritukwe. Vakoma mudhara akashama mutendo. Handina hangu zvokuvaitira bandine zvokugona kuti wakazvaona even vabereki vane challenge kumusha. Mwana anogara pamusha asingashande kuno kuHarare. Anotopa sekunge haana kurongeka. Mafungiro nemaonero awo. But uchaona kuti ane rimwe level relove rekuti aigona kubva ipapo akaenda kwaanoda kuenda. Boza akura
but ane moyo nokuti madhara angu akura rega ndiswere panawo. Ndiye anofona kuti kuno kwaita problem zvokuti kuti muone role yaari kuplaya iye kuti ari kumira pakati apa saKenani. Munoti kuti tisu ana Jefta tiri kuvapfekedza ikoko shuga tiri kutumira ikoko, but makanzwa nani kuti shuga yapera? Tasvika palevel rekuignore information inochinja life. Ari kutoplaya role yake. But vakoma vakangoti kana takomborerwa siya yakadaro isu ngatinyararei, tatora blessing ngatiende mudhara nemukomana zvinopedzerana nokuti mukomana aona kushama kwa baba. But hama dzangu ndaitadza kuona sei kushama kwa baba, handisini ndavabvisa hembe ka, ndatouya une rudo handina kunoka hangu, but ingondidzwisisaiwo hapana chakanaka chatagadzira here pamusoro pechakaipa chaitika. Ichi chaitika naturally kuti ndangosvikawo makapfeka, but ndazoenda neinformation one yakanaka. Imi wakoma kana manyarara maizvionawo here kuti zvinoita ridaenda kunyeperai kuti muri kudiwa namudhara mukatu mopinda todhakwa tese. Ndaingouya ndoti wakoma muri kudiwa kumeeting namudhara mukatu mutozoti tese taakutangira pazero, hapana rukomborerwa pamusha pano. Misha yakadaro mukurarama iriko yeimwe mhuri yekuti kana zvaramba kwabamukuru kwabamunini hatifanirwa kuita. Kune mhuri dzakadaro kana zvaramba pedu kune vamwe hazviite. But akatayo zviri nani kuti wekwedu asimuke. Kana ndikanzi ndiri dofunda kundikana, I need to have a good brother asimudzwa una Mwari. Why? Because somehow takumberi koku aiwa zviri mumhuri kazvinizvi, iropafadzo iri mumhuri. But kuna anosarudzawo kunyarara, haagoni kutipa wekwake kuti vaende pane blessing, haagoni kuvatipa. Angatovaudza zvisiri zvokuti vanyure tifanane. So ndatini kudhakwa kungori temporary sokuti Noa akabengenuka muwaini yake pasina mukomana auya, unongoshedzera kuti ndipewo jasi rangu womukandira wopfeka. Chinhu chiri temporary but chakadena permanent blessing. The Shunammite woman akavakira Elisha imba. Elisha haana kutora imba iyoyo, aingopfuura nepo achidya achienda. Vakavaka a temporal structure for the prophet, vakawana a permanent lineage through a son. So kune imwe opportunity inongoita rise zvokuti ukanonoka kushanda nayo you miss chinofanira. That's why mukadzi akazora Jesu perfume yekuti chifeve ndakainzwa, but pane pamwe pandakanzwa zvanzi kwese kuchaparidzwa nyaya yemukadzi kwete yechifeve ichi. Baba Jesu angatochenesa munhu kudhara azorwa mafuta nechifeve, but kana akutaura anoti kwese kuchaparidzwa zvaitwa nemukadzi kwete zvaitwa nechifeve. Chichiri chifeve kwauri, kwa Jesu anaka munhu. Ngazvitaurwe in memory of her, kuiswa pagospel munhu uyu. Why akagona kushanda netime? Nokuti Mark 16 vakamukira kuguva vachida kunozodza mutumbi waJesu vakasvika asiko. That's a good thing to go and anoint the body, but they missed the message yaitaura kuti nezuva retatu ndichadi. So ukapotsa shoko haumuwane nokuti iye neshoko zvimwe chete. Varikuda kuita chinhu chakanaka chekunozora mafuta, but vanosvika asiko nokuti akatovaudza kuti nezuva retatu ndichamuka. Imi mobva maenda nezuva retatu nokuti hamuna kumuka. Chifeve chaita things in preparation of my burial. Uyu munhu handizoufewo wake wakamira sei, because level rekuziva kwake auya neperfume akazodza Jesu to anoint the body before death. Kubata gwayana racho rechipiriso risati rabatwa kunzou kunana Herodhi, rinobatwa nechifeve chine chizaroko ndokubva amuzodza. Perfume mukadzi uyu ndeyake, haana kuikumbirwa. Ukananzwa Bhaibheri richiti akapwanya bhodhoro kuti ati maari mune kunzwisisa kuti hakuna mumwe murume wandinoattracta beta nokuti ndaispreya kuattracta varume, but iyi shasha kuvarume vese. Haidi kuspreya inini, ndoispreya iyo nokuti kana yatondigamuchira. Let me help you something this way. Kuzora kwake perfume inodhura, kuda kuva nestatus musociety, azivikanwe muJerusarema aida kuzivikanwa neperfume yake.
paakazodza Jesu akuzikanwa kuno kwaShidoni Park kuti perfume yamiita local but blessing yakamiita international. Uri kuramba nezvinhu zviri local maoko mako, Mwari vachida kuisa an international grace upon your life. Yaita kuti vamuzive kwaanogara, but akazodza Jesu anozivikanwa nekwaasina kugara. Kuti Jesu kana wamupa haakanganwe basa reperfume kuti waida kuti uite status uzikanwe. Saka iye akumirira perfume yekudenga yekuti iyo inokusvitsa nekwasina kusvika, inonhuhwira, ine zodzo rakanaka. Ndopanonzwa mwadzidzi vachiti yatambiswa. Varume kunamata Mwari nechandinoti personal revelation, nokuti haugone kufadza munhu wese muchechi, nokuti vari kutoti yatambiswa vanototevera Jesu. Kuti vanoda kuti angopiwa yakati chipei. Kuna vanhu vanoda Mwari wavo but vanoda zvakangoti chipei. Kogoita vanoti aiwa ndo pane zvese ipapa. Handivhure ndichispray aiwa ndopwanya. Ari kuzvibreka iye kuti Ishe kana ndauya pamuri ndinozvidurura inini wacho ndese. But vakomana vangu asiri happy mukati. Ende ukareverenga zvakanaka noti anga atoenda kumba kwa Simon the leper, ndiye anga ari host, akazora Jesu perfume, anga atoriwo futi guest. Kune vanhu vanazvo vasinei nazvo, kogoita kuti akasvika panzvimbo vanoona kuti ishasha. Mukadzi haana kuenda mumba memukadzi uyu Jesu, aiva mumba maSimon the leper. Simon haanei nazvo kuti kwauyei kuti avakomana vanenge vasina pekusvikira garei pakona. Mukadzi ndokubva aona kuti hakuna muenzi akadai. The host haana zvaari kuita. Vanenge vane kuBhethlehema, hakuna ari kuuya kuzopa Jesu makorokoto. The wise men from the east. Uchaona kuti sometimes uri mulocal place mune blessing hombe but inosnatchwa nevanhu vabva somewhere, nekuda kwokuti hauna maonero anoona zvedenga. Mwari ngaakupe meso emweya, zviregere kutorwa nevari kure, iwe uripo. Unongosvika patende uri wamaoko, makadiko mudhara muri sei mukati umu? Watoona baba, watonzwa kuti vari sei, but akasvika pangoti tirive pano. Chinuka chijaira achite valley. Iyo Moses panonzi bvisa shangu dzako, nzvimbo yauri itsvene, isaini yekuti anga atori panzvimbo kudhara. But ane insulator inorwisa the impact, the grace yekuconnecta. Ane zvaakatopfeka zvekuti haasi kudiwa kunzvimbo tsvene, agara ariko. But hazvinzwi nokuti pane zvaasina kubvisa paari. Church, sometimes you're already in the right place. Unotoda kutoudzwa nabva kure kuti pano pari right up. Ukaenda kunyika kunegative world, yazona neng'anga yekuraini kwenyu unoti Jimmy. Kuna vanhu vanobva kure achitaura zvona sekuru. Unoshamisa kuti Jimmy anovhara vanhu. Ndasekuru ava. Ndewe muraini ka. Unoitirwa nyasha zvokuti nyasha dzinenge dziri close to you. Hagai paichemba nenyota. Mwari havana kuvhura tsime, vakamuvhura meso kuti aone tsime. Tinonzochemera patsime. Mwari havana kuti aerega ndichera tsime munhu wemvurayo, aitochema ari patsime. Mwari vakamuvhura meso kuti aone tsime. Saka unogona kuswera uri pasolution uchichema uripo. Kwete kuti Mwari ndipei ndivhure meso ndione zvamakandipa. Ukapinda murumu ine rima uine nzara, even chikafu chiri patebho unogona kusachiona, mune rima kuna magetsi. Panouya magetsi hazvinoti ndopauya chikafu. Wagara uinacho but hauna the light to see. Ungangodaro uri pedyo nazvo but meso emweya hapana. Ropafadzo ndeyemumba haichagwe kunext door, mudhara wenyu ende anotokukombore nemistake, torari imistake anwa neera yaita yoyo. Maerrors ari kuitwa pamba ukayaona nerimwe ziso ne the other side panosumuka munhu. Moses akasumudza tsvimbo vaihwina, but Bible rinobuda pachena kuti aineta. Why? Nokuti munhu vakomana havana kuti toibvuta tsvimbo tochimhanya chinhu hatidi madhara akaneta panzvimbo pana. Vari kuandastenda kuti kana Mwari asarudza munhu wake, varume ngatitobatai ruoko rwakaneta irworwo. Do you know kuti vakomana vanga vane access yekuburuka mugomo vonoparidza chokwadi kuti muri kurohwa nekuti mudhara wenyu akaneta.
but vanga vane discipline neimwe understanding yekuti varume kana Mwari vasarudza munhu wavo yekuti aneta takatoisarudzirwawo, makatosarudzirwa kuneta kwake kwete kusimba kwenyu. Hauna mbondinzwa? Varume vari pasaidi paMozisi chaita kunzi mukwidzwe nemigomo haisi nyaya yekuti Mozisi akasimba, ndeyekuti mukusasimba kwake saka muripo. Iyo ndo panoburuka mugomo woti makuwadzwa nemadhara akaneta kumusoro kumunopera. Bhaibheri rangu ronanzi vakatsvaka dombo rekuti Mozisi agarire. Vaigona kutsvaka matombo ekumutema. Kutoti aiwa mudhara chigarai apa, imi mudhara maneta tiri kuzvinzwisa chigarai apa. Mozisi agara padombo vakabatirana ruoko, Joshua akakunda. That's why Bhaibheri richiti Mwari vakati ngazvinyorwe pasi, Joshua azoziva kuti no matter uri a great leader, highly anointed, une time dzekuneta, but you need the right people. Mwari ngaakupe meso yetu have the right people. Because sometimes vanhu vakakwidza nawo gomo ndivo vachakubudisa mugomo usina results. Harina Aroni zvouzanzi bakomana iyo chibato ndobva musumudza ruoko. Joshua ndokubva akunda. Zvikanzi iyi haisi secret, inoda kunyorwa pasi for the next generation kuti ma leaders have the right people. Because sometimes imwe victory inoda right teamwork, not your strength chete. Check your team. Pamwe uri zvauri zvinokuti wakwidza gomo nerimwe timu rakakumaka. Right, uda opposition yawina iyoyi. Saka ukaneta unozva kuti mukana wasumuka. Vanobva vamhanya kuFacebook. Mukana wasumuka vanobva vamhanya kuTikTok. Azodai. Do you know, all right, let me go to Matthew 25. The 5 foolish visions vakanyimwa mafuta. Bible harambo criticize vanhu vanonyima, rinoticha giving. Rakati vakanyimwa vari foolish. Vakanyimwa vari foolish. Vakanyima Mwari hana problem nawo. Yeti rinoticha kupa. Koishe madi kumbobata nyaya dzevanhu vanonyima ava. Uchaona kuti vanyimwa apa ufoolish ndopa vafira pako. Ufoolish uri papi? You are in the same room, same house. Ava maramba ari kubvira enyaya dzima. Munoda mafuta iyi, imi muchiona handiri mukutoona. Kokungogara moona nevamwe ari kupfuta acho iwa. Kune mweya wekuda kuti ndinobvirawo panzvimbo. Shuwa munofurirwa kundotenga mafuta. And the danger generation iyoyo kwaiva nevanhu vaita zvemafuta vasinei nechikomba futi. Vakanoawana Samuel. Mafuta anowanika ufunge. Pari chikomba chinonetsa kuwana. Oil hadzazara. Let me warn this generation. Unazoera kuti magetsi anofamba nemutambo. Tambo asiro magetsi. Chino ndichike kubata tambo. Dzimwe nguva handisizoziva kuti aripo here. Hapo. Saka ndinongorespecta tambo even isina magetsi. Bo pfungwa yangu ndeyekuti tambo yemagetsi wafa. Zvorati oil inogona kuva oil isina anointing zvinoita. Bandofungidzira kuti anointing nokuda kwokuti pakanzi anointing pachigaba chacho. Ungwarire kutsvaka mafuta uchikanganwa chikomba. Wobva panzvimbo. Ava pavakangosuduruka vachienda chikomba ndokubva chauya. Madi kungogara. Elisha achitodawo zodzo riri muna Elijah. Anotoziva kuti anozodza vanhu ndiMwari. But chiona zvakaitika manje. Paakakumbira munhu akapiwa double nemunhu kumunhu. Dai akatoenda mugomo kuti Mwari ndipewo kuzodza zvaimunetsa kuti double kuna Mwari. But munhu anotaurika naye. Achingondorova karika times 2 mudara. Kune zvakangodyarwa naMwari zvikaiswa muvanhu. Bro, kune nyaya dzisiri kudenga dzaapanyika. Dzekuti paunokumbira Mwari wokudenga kuti akuitire, ari kutonetseka nazvo nokuti zvakaitwa zviri kuno. Mwari vakasika Adamu kubva muguruva revhu. Vakasika mukadzi kubva muna Adamu. Saka zvimwe zvaunotsvaga zvinowanikwa muna Adamu. Hakuva hakuna kana kuti Mwari taimi nani zvine vanhu ava. Kune zvaanogadzira out of nothing, kune zvaanoita out of something. If wako unaye asi unogona kuwanikwa uri lonely, iwe uina madamu, very possible. Murume akunzi akaonekwa ari ega uyu,
Ukadzoka kumashure kweshoko unoti he created them. Ndobva wauya kuna them ndokumona ari one. Arasa mumwe wake mudhemu imo. Vakasikwa naMwari vakaropafadzwa. Mwari vakuuya kumunhu wavo vakusvika ari ega futi. Mumwe wenyu ari kupi? And God caused Adam to fall into a deep sleep. Hauparticipate rara tukupe zvaunoda. Ndaona zvimwe zvinhu hazviwanikwe nekungwara, zviwanikwa nekurara. Apa ndikutotora zvakakura, mira ndidzokorore futi. Kungwara kwako kwakushayisa zvinhu, rara mani. Pane zvinoda kushotorwana, pane imwe favor inouya kwete nokuti wakangwara aiwa. Rara mupresence yake, iye akuoperate. Adamu akawana mukadzi, nemanakiro akaita mukadzi, anowanikwa wakarara. Kurara. But nyaya ndeyekuti God caused him. Panoti God, you can interchange what is the word. The word caused Adam. Shoko ngari kuchinja. Parinoda kuti udzikame ngari kudzikamise zvimwe zvinhu zvibatike. Kune mikana yauri kutsvaga, iri mikana iri kutokutsvaga. Zake anga aipotsa, Zake aida kutsvaga Jesu. Sa mupfupi vakuru ndokubva muvharavhara. Ndokubva abva mucompetition. Ndobva asiyana nazvo kwakunokwira muti. Jesu ndokubva asvika pamuti akati Zakeo buruka. Jesu agara achitotsvaga Zakeo. Because Adamu atadzira Mwari wakapfeka mashizha emuonde. Mwari wakauya achitsvaga Adamu mugadheni apfeka mashizha emuonde. Uyu paakanokwira mumuonde akandidate yekutsvagwa nekuti mutadzi. Inature yaMwari ndiye wazuro nhasi namangwana. Paakangosvika mumuonde pfe, Jesu akangosvika pamuonde akati sanoburuka itendi. Vanhu vanozoti kumba kwemutadzi, ndosaka auya kumashizha emuonde. Vatadzi itsika yavo, vanoda kuzvikavha vega. Saka ndakauya kuzovakavha ini nenyasha. I'm sure my time is done. Mwe munhu hafanirwi kunyarara. Mwari ngaakupe vanhu vanotaura on your behalf. Hapasi pese pauchamira uchiita zvinhu, Mwari ngaakupe vanhu vanomirawo kuti zvimwe zvinhu zviitike. Iva neshamwari, iva nehama dzinonzwawo nzara nenyota kuti dai zvako zvafambawo zvakanaka. Ita vanhu vanokuudza kuti taronga zvakati, taona kuti wanetsika iri yakati takuitirawo zvakati. Kwete vanongonyarara kunge haugoni. Tine vanhu vekuti they are gifted but they are surrounded by jealous people. Vataure kana. Inenge itori surprise kuona munhu achiita zvinhu. Unotogona chinhu zvinosvika papa. Vanhu vakamutenderedza vakangoti wakomana. Because anosimuka munhu. Saka kune munin'ina akangotaura, as long wakoma wangu wakomborerwa, hatingatukwe imba yese ka. Ini ndaona ndinotoziva kuti zvinotukisa. Imi chiregai kuona komborerwai paropafadzo henyu. Magenerations ari kuteera, vana vedu vane zvavanogadzirisa kumberiko. Sometimes ndichikuudza kuti uri kunyararirwa, pamwe pacho ndiwo uri kunyararira vanhu. Inorova kuesedzana. Une munhu waunotoziva, but you chose to be quiet. Iwewe utori answer mulife yemwe munhu, but nanhasi wakazvinyarara. Haudi kuti zvake zviite, nokuti une pfungwa dzekuti kana zvake zvaita, ko akasazondirangarira. Do things as if you are doing unto the Lord. God is so faithful. Pani pekuti wanyararirwa, Mwari vane tsika yekuti pamwe pacho muBhayibheri havaiti vanhu paridzai, vaiparidza vega. Jesu achipedza kubhabhatidzwa naJohani, denga rakavhurika. Mwari vakarova message, kwete pastor. Mwari vakati ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. PaMount Transfiguration gore rikaburuka, Mwari vakarova. Mwari zvikanetsa unorova vega. Panyika pane vafundisi vakawanda, padenga raingovhurika kuti iyo ishasha, teererai munhu. Kune mawitness munhu anotoziva kuti zvangu zvasina vanhu mukati. Mwari ndo wakangoita metsi dzawo kusvika ndasvika pandakasvika. Kana vanhu vanyarara, Mwari ngaakupe nyasha. Denga ngarichirega kunyarara pachipo chako. Denga ngari kuannounce iwewe, ngaavhurike matenga. Mwari ngavataure pamusoro pechipo chako. Nyika ngaikunzwe, nyika ngaikuzive. Vanhu vakanyarara ngavashamiswe. Asvika sei? Ndiani amurongera? Womuudza kuti kudenga kuna Mwari.
I want us to pray. Let us begin to pray. Denga ngaritaure on my behalf. Denga ngaritaure baba nekuda kwechipo chamakaisa mandiri nyangwe vanhu vakasarudza kunyarara. Taurai murimi musharukwa, taurai murimi musharukwa, taurai murimi musharukwa. Imi Mwari makataura naAbrahama, I will make you great, I will make you famous. Ndiannounce Jehovah, ndiannounce munyika yekwangu, ndiannounce outside the country. Zita rangu Mwari, zita rangu Jehovah, chipo chamakandipa, basa randinobata, ndiri kudenha ropafadzo yedenga. Taurai murimi Mwari, announce me Lord, garivhurike denga. Taurai, taurai, taurai Mwari, nokuti ndine hama Ishe dzakandinyararira, ndine hama Mwari wangu dzakanyarara, ndine hama dzangu dzakandinyararira. Vati muri mutsvene, imi makatendeka, imi mune nyasha. Pachipo changu Baba, pachipo changu Jehovah, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor. Announce me Lord, announce me Lord, announce my ministry, announce my gift, announce my ministry, announce my gift. Vanhu vanyarara Mwari, vurai masuo, vurai mukana. Thank you Jesus. Thank you Father. Zita ratukwa rinonzi Kenani. Kwakazoita nzvimbo inonzi ine uchi nemukaka inonzi Kenani. Yazikanwa panguva yaNoah sezita rekutukwa. Pane imwe generation, it's a place to be. May God announce you in a greater dimension. Uregere kunguva munhu bedzi uve nzvimbo, kuve nenzvimbo inonzi ningi. Wasati nevanhu vane mazita sevanhu, gogoita nzvimbo inonzi kwaningi. You become land, you become property. Kune vanhu zikanwa nezita, gogoita kuti mafamba unozoona chiti apa ndepaninga. Land yakutakura mazita evanhu. Ainzi Kenani atukwa. Mwari vakati muchaenda kunyika yeuchi nemukaka inenge ichinzi Kenani. May God announce your name even per property. Vanhu vakakuvenga vasingakude, but ngavati vakapfuura nepo nevanokuvenga vanongoti ndepabharanzi uye ndepako. Vanogona kusafara but vachataura zita rako panzvimbo iyo. Vachadarika kuti kwava famu ndeyani, nzvimbo iyi ndeyani, building ndeyani. Nokuti Kenani wekutukwa haana kuramba akatukwa. Pakaita zita. Nekuti nhasi ukanzwa kuti Kenani haufunge case, unofunga uchi nemukaka. May God bless you. May God favor you. Thank you so much. Thank you so much Baba. When I see you and hear from you, Jesus, it is well with my soul. All things is good. When I see you and hear from you, Jesus, it is well with my soul. All fear is gone. When I see you and hear from you, Jesus, it is well with my soul. Oh, please speak to me, and I shall live. Send your word, and the storm will come. Stretch your hand, and the battle will see. When I see you and hear from you, Jesus, it is well with my soul. Oh, just lift your hands and say, Lord, thank you. I heard you. I heard you. Thank you. Father, I heard your word. I heard your voice. I heard you. It
It is well with me, it is well with my family, it is well with my destiny, it is well with my future, it is well with my life, it is well, it is well. I heard you, Lord, I heard you. I heard you, Jesus, I heard you. I heard you, I heard you. In the name of Jesus Christ. Oh my God, let's put our hands together and appreciate what an investment. What an investment, what a word. What a word, what a word, what a word, what a word. Come on, let's appreciate God's servant.